Saka zvokunaka izvi. Zviri kunaka. Handiti. Uri kunyatsodyra zvaka. Ita soka shamari. Nishi. Uri kunitaridza kufesi kwangu. Wataridza? Chakafanana. Utaona vani ndavane. Ndokamane. Saka iwe uri kufungwa kuti utori mwana wangu. Kuti zita chakuti kuti Misled watova mwana wangu. Wapinda namasipakera kuti? Tambobika. Wakutodya kumasipakera, wakutoda soft life. Kumapurasi kwagara madya sipakera. Ndoda kuti iwe uoneneka uzive kuti inini vanhu vakamba newe. Pano anotombokuda musikana. Unonzwisa? Ndotorevesa asitomboda zvo, asitomboda nezvako pana. Urungu. Ufunge kuti pamwe wanapogara. Pana papanzi pachirito organization. Panongochengetwa nherera kana mapenzi kana chirikadzi wangu. Pana panotodikitire nekuenda kubasa kuti ndishande mwana wangu mukadzi wangu. Unzi nditona hama dzokumosha dzototamba. Iwe unotogarapo panapo. Nezuro pana ndakaona ukarara pasofa. Unotozvita mai vepana peyo. Uri mwana pana peyo? Une seri mangu yo? Unonzi mange? Rubbish. Sì. A me va che ho stombozo la cimbo. Anzi, meglio che ci inviti su quello. Churu nonge churu chamuno chiko. Ndakufisa mosquito kwema. Mosquito kwema maskarana. Pamoita, mosquito maskarana. Yanga chingotendera tega. Iwe, apa plate yachigira chiri papa. Stop mwana ne. Ndiwe. Mungufona saka ndakazota kwa biberi ndofona bege. Kana kusenda ka text ndofona bege. Uleza wakuda. Aita pana mama wangu kwanza na. Iwe. Unawe ushiambo iwe. Undiwa mafuta. Ayo, kushikike zvora zvinaka. Kana pangoita gepero kuti avako ndokudza mwana. But how guys? No guys 2 minutes. 2 minutes can also do. Not 10 minutes, only 10 minutes. Can I walk for 10 minutes? But there's also those who can. Who can take this? Wait for me. Have you? Aiwa, unoteka data re 2 days here. Ndozoteka rimwe pandinokuona. Masakuna mari inofuna. Aiwa, ndatonga package. Video package. Teka chikora. Koruchake hapo. Koruchake. Sorry. Nokufondera. Sorry. Mimi. Koruchake. Muzendo kukwadza pale. Koruchake. Uma gente vai lá, puxa aqui para tu. Algo no biblioteca. Não pintura.
Like ungatry paso. Sorry. Visa maziva. Ndangoita mistake. Mistake kumira pato. Ndikambodzwa chete anyway ndichabuda. Wanzo? Ndikambodzwa. Yatsontasisa. Ndikambodzwa anyway ndinobuda chete. Ini zvandinoita pandizanoita sei? Ndokucheka cheka zvama. Wanzo? Ndokunyudza. Ndamiti zviri kupisa. Michelle! Inotosoti Michelle kupi but anozofamba here. Inotosoti kana kuseri agona pamwe achianka washeni. Oh, kurupisa de. Komo kupiko. Ndandiri kuseri uko ndatonzwa muchitaura muchipinda. Oh, explain why mama. Mushe wasikabo. Mushe masara sei. Mushe. Ndazwa musha. Ndakutengera dress it. Moti ina hivi. Sure, ndakutengera ndango fura nepanga akango display wamba ndatomboona unge zvinofita. Aiwa, not fit. Unorodza ne? Not fit. Don't say aiwa rakanaka mama. Usatenda uroi. Aiwa. Ina ndizvaifugamira. Iwo ndakakudza kuti mwana wangu. Saka ukazonyanya kudaro zvobva zvaita kunge zifi. Amen. Thank you so much. No problem. Ne orange. Yo akonta kuchikoro mangwana. What is this? Fodga. Big Mako. Rekuchikoro. Michiona. Fodga ngaitoputwa iyi. No, mama, anambowesa fodga mbinu mama. Endeke kuchikoro ndakaisa. Ameno. Ibegirani. Mama, pamwe chikoro ndakaisirwa nditombozirwa. Tarisa mishi zvawaiparidza nezuro kuti Satani anongopinda nedzimwe nzira. Amen. Naiwe pawaiparidza shoko saka waitomuona ize stupid handiti. No, mama, nditombozirwa. Don't say no. Don't say no. Fodga ndaiona Big Mako. Yeah, mama, Big Mako ndikuziva, mama, ndikuziva ndiyani. Mama, ndikuziva. Usataura zvinabasa nokuona Fodga Big Mako. Tell me now. Mama, sorry. Kodela mwadedwa kuona Fodga. He's suffering achikubhadharira school fees. Mama, no. Mama, no. Ndikuziva, mama, ndikuziva. Mama. Ndikuziva, mama. Nombra muda ipa. Nyai anatogona kutoka. Nyai. Mishinga patikana. Zvinowadza mfungo. Konai. Of all the people, Charmaine, of all the people I know, you. Yende mama. Charmaine, ameni papa. Fodga ne laita. Ndikuziva, amene ndisembeka, ndikuziva ini. Saka uri kuti ndimishi here because mishi ndianga Mama, no, ndakuti ndimishe, ndikuchikoro mama. Saka ndatuka kunyata puta Fodga. Ndikuziva ini mama, ndikuziva. Mama. You can say ani mazino iyi. Shani. It's okay, you can talk to me. Taura ngoti kuti Fodga zvinoitika asi mama. I don't think kuti Shani. Zvinoitika zvekuti Shani shama asi kuta Fodga ya mama. Aiwa ndikamurambira. Oh. Miromo yake haisi yekuputa Fodga mama. Mama aiwa pamwe zvimwe murevererei. Ayo mama. Musarwadziwe henyu mama. Andifunga kuti ari pastage yo zvimwe anganza yakaiteka. Of course ndakatanga muzema manje. Asi kuti miromo yake yonzi akuputa. Ayo ndomurambire. Shana handiziva kana wazviita but ini ndokurambira. No, sinombodaro, no. Nekuti zvinodaro munoziva zvinodaro. Kuma high school zvinodaro zvesho.
kune munhu anenge akatomuisira achida kuti abatwe naticha kana kuti dai kurunza titange ibata izvozvi maizonzwa kuchikoro maitozonzwa kuti munhu atomuisira especially boys nemusikana unoziva pakazanga nevakomana here ndakuti ndiri kufebera usually zvaiitika izvo zvatiri kuchikoro munhu aikuisira chinhu chinokurovesa kana chinokususpendesa kuchikoro handi munoona obva kuripotera nehwesere ozoonekwa hakusetyo chifungwa de vangu vari baba vake vazviona pangade pasina musha neyo mutaro iri panapa yatidai topinda ubhizi aiwa vaitipinda bhizi iwe wochiziva shamwari dzekutamba nadzo handiti mama muchenesewo apa kuti chokwadi shes too innocent kuti akuchafudya alright sorry shami mwanangu sorry ndangofunga kuti sinodiende iovariaction yangu iti shami sora ako shami yogara apa shami sora ako Sisika zvakaitwa namama zvinombondifadza angato ana lazima wanangu zvavakaita panyaya izvi saka nyaya dzemubhegi dzedzi yefodya ekesiri yako here ndakasakuverera iri inoendo inoshanda feso wangu inoita uyo waitaura anzwa nezve andiri kuchinja mari saka itai odanika wekugara ndivakiza ita oda yei gwasi uda zvitidi yasi vanavaeka usikiite no but munongogadzirisawo koini ndindo nchidiwa nemukomana wako here unozodisamba makusa sisi uye arabona songodhiniwa sha shari kunamata zvikaizvo pambari unotongonamata yakuzvisimusa pachikora ndisisiteni yangu usitonofanana naye nasomunendo wafutumesa aini nangu ndichiri munyowani kunoku awe munyowani ndeuchechika ndichatombomutraina ndiri munyowani muarea munyowani lazima nongomuziva kuti munhu asikadi kusunzwa muchechunzwa enzwatiwadzo so hatite tichifamba neya wosida kuza chidzokera mumba maimhanye saka mune muri area inoi kudzimba hamuna zvekuita toswera tichiita aiwa kandisvozvo saka mambotenderedzwa nemusikana kuti mumbona areas unoshuta video rape magara kukwasha ndaigara kwamutaro mutare ndoziva kusakuva unoziva iyereazira taigara ka samudzivira nekudanga mvura chichichichi audivati eka samudzivira ino kwamutare ndiri kunei ndadzokerera wachatodzokera wateweku shaka anabata padhuze nepadheni sorotia ndinowasambodzokera I think ndazonya kuita free ndasangobuda zvokungodzisa padheni unoziva saka nandaita free ndokwanisa kuuya ndizokona mona kuti chimeko ipi hambo ndipana 10 no baby no wait no chance ndoutoonana kwacho ndoutoonana kwamatoita kuvimbana kunenge kuchinetsa manje kana pakati wese ana 10 but iune mumwe here no andina andina but oba mune mumwe kuti haantonana munozivana sei kuti uyu ana umwe uyu ana mumwe aina undomutrust trust tete asi trust iyo inofanira kudrivwa nesomething kuti nimuzomutrusta mune maono iyo iye kuti azokutrusta iyo mine timbotanga tamboda kumafoni I think give me your phone so ntoona foni yangu kuti unditrust yes nobody trusting ndipe phone aiwa aurambi zvenefoni ndipe foni no aurambi nefoni ndipe foni hazvidzi saka unongonesa mwana ari kuita aiwa ndipe foni urambiwe nefoni mune chimfoni tanga wanipa yako ngatigashedzane mune chimfoni ndokumbira wayaufa
Ndokupa yako yangu ndinokupa. Mari uchindipa phone. Azviiti. Ndipe phone. Urambire phone. Ndipe phone. Nachibomira shanga ndipe phone. Pamusoro iko zvama kutonetsana pamberi pangu. Tarisai ngandipe phone. Ndinomutrust. Mira ndokumbira kuti mundu kugadzisa hama kana unoteerera wewe. Ini ndoda phone. Ora chimira tigadzise. Ona vanhu vachazoguma vakuona zva. Ngandibuditsire phone. Chimira one plus apa dhuzi pagedhi repamandi pambira. Ndoroka unonzwa uchita noise kudai. Iwe ndikutoona kuti nyaya yacho inoizika. Inenge yakunyanya yakuno munhu. Chimira ndigadzise nyaya ini ndiri pana bhasisi vako handiti ndoya ndichikudzwa zviri kufamba sei ndokuyananisa safety bag mesi nekuti inini kuti vanhu munetsanika pamberi pangu handinzwe kufara zvemirishonga handizvifariri kana wanga wasingazvizivi wozi iwe tachibva kumashops uku kati ndoda kudarika ndichiona mufeso wangu waona mufeso wako maakunetsana what's the meaning of but yeah ninge kutrust Chimira anonetsa kamukurambira one phone tikavuma shure asiri mutaura nyaya yefoni angotanga kwandimamuza kana koimimi maida neanda age kuti zvitazaneiwo mukomana akaita sewa anoshayamwa mukoma musikana ane 20 years ane 15 years serious ane 15 years izvo zvitoda kuno kunyaya yako iwe ritonesa kwanditonyara kuti ndokuudza sei zvekutonzi hanzi mukomana yetu kutomutaka zvekutoti 2 minutes ka unogona kutozonzwa kuti mudhara vake vari kutokutsvaga iwe ini ndaitofungidzwa pamwewo kutozoti munhu yeanda age ndakatomboda picture 8 ndadaona id yake akaramba nayo iwe unenge uchidanana nemaanda age strip vanhu vakuru sei iye kusatogwisiya plus ndona tamwesiya iwe saka ungatozonzi wasungwa naye isusu vasikana vahombe tiripo samuriri tongoita kaya totongokontinyaka sure yes long as ukangosiya uyo under age then ndongotorawo position yake at least nenda tokupfudza jeri because ukaramba une munhu wekuti vachikwadika nenyaya dziri kupisa kumbaka anorwadziwa ndikuuya kana mira tinzwa kuti zviri kufamba sei because nyaya yacho ingatopisa aipisa ini ndindopombodza nyaya dzacho ndati sunga tingokontinyeise amene kana iwe usingandidi zvako vanhu vangotora kuti what's the reason yekuti unoda neanda age si vanhu vakuru tiripo yahomework yako anditi but still kana vakadaro nemtinodomisira because kana kuti ndichange futi kuti tanemika iye shamurwadzo vanilo polisi ndati anozviziva sei saziva makangondiita kuti inini handimuudza ndiyandindondisa kwauri because inini even apa ndikaramba futi kuti tanemika makutokwanisa kuti aiwa kana inini handinyengere zvangu lafu kana usingatode waudi ndatingodzwa kuti kuda kana usingatode haudi ndangokupawa option chete yekuti mbodananawo nevanhu vakuru kuti nemaanda age ndozvandangotaura chete saka ndaona bhodhi waona bhodhi atikuita weti asati asiya wetiko saunozibatiresa kuti ndibatike manje ma1 because ina handina foni dai ndine foni ka ndinganaenda tora nhamba dzako sina foni ma1 manje shami mira ndiri kuuya rega ndifambise nyaya dzacho saureti ndokunzira kafoni mangwana unondonzira foni mangwana ndichanendo basi unogara ungotenga ndilaini racho handisi usimaona kuti handina handitorina foni right handine rimwe simu randinaro randagara randinaro ranatsoroshandisa saka ndongokwanisa kuti unganoshandisa simu iroro unenge wagona sha ndokunzira foni mangwana